Madoka chere mabuja tauyano na uzo manoko zosu wa aroma kumimairi no pfumba mwemwezuno wa Gunyana. Icho kwa adicha kuleketi wano wakuru kuti no manyanga no putitika bam HotPlate Grill nyasi ya bulikapa chena kuti ili kusaiti kwa mnanga bam waka gopari me storora om rukuna samura masheo raparu wanyasi na mnanga bam kusangano rama ya mnangagbaro Angel Hope Foundation. Zvinoto wadza izvi, asi wanhu wazhinji wadoko vari kuti mira yenyu muone ticharika kuuya kotenga ikweyo. Heno mabi yangu kuti munozvionawo zvakadini. Wamwe wari kugoreketa kuti warekei wakadando wari kuitawo zvinovafambira. Wamunangagwa nyasi waingidzira makurukota awo nokuisa Evelini Njovu kuti aite ndiye gurukota rezvofundo yevapwere. Kane Matema anga ari ikweyo abisiwa akabva aitiwa gurukota ribe chatinoita. Heno mabi angu kuti gurukota ribe chatinoita richaita basa rei muhurumende yavo iyi. Ipapa zviri kutohwadza mabi angu nokuti tiri kutoziva kuti imwe motikari mbiri nozvimwe zvakawanda wanda zviri kubva muhomwe yehurumende zvaakuenda kusenza kutenga zvinhu zvaEvelini Njovu yu. Basi Rose Zimbabwe Electoral Commission nyasi ragoreketa iro kuti riri kudaba kuti anonzi Madzimure aende kuomirira MDC Alliance kumusangano wari kuita nevanhu vese vemapato. Heno mabi yangu kuti munozvionawo sei, asi ipapa kwaiva goreketa kuti wari kudawo mirira kuhurumende kuti waziva kuti anenge akamirira MDC Alliance mbani. Zvinotohwadza izvi mabi yangu. Heno kuti vacharamba vachiita izvi kusvikira rini? Ticharamba hedu takaringa kuti vanenge vachitekaidza sei zvinhu zvavo zvino. Jacobo Mafume kubva kubisiwa kwaaita kwaina Julai Moyo kwakutopinziwa anonzi SM Mutizwa kuti ndiye aite akasanobata hukutungamiro hukuta roHarare. SM Mutizwa yundu kanzura hukugrindeo iwadi yochipfumba mwemo hukuta roHarare. Zvinotohwadza izvi mabi angu nokutoti zviri kureketa kuti voti yowanhu nozvido zvowanhu zviri bahari kutetekera kana kuratidzawo kuti ari zviremekedza. Zvatino kunyepa ikazhinji kuti omatare edu wanoita batu svinhu. Nyasi Wicknell Chivayo agonzi aribe mhosva pamhosva yaipomehwa yokuita chimanja mubudu. Zvinotohwadza izvi, asi munondoramba muchindozvionera migani zvinenge zvichiitika. Munyaya inenge iri kuti fadzei kwaino mapurisa. Mapurisa akuchifanira kuisa michina yokuti vanhu vagobhadhare mari dzochoupenzi dzinobhadhawa ipapo ipapo, dzichibhadhawa pabodzi pono ecocashi, dzichibhadhawa pokare nomishina yomakadhi. Heno kana zvikatekera zvisvinhu, asi zvinogona kundoita kuti zviite nani. Kwaiba zirozvo mari munyika ragoreketa iro kuti manyepo aireketiwa kuti wamutuli ncube waigara kumikiri kuhotera makore mairi chaiwo. Heno kuti ichokwadi chere chauri kureketa chi, asi tinoziva hedu kuti waigoramba nokuti paribe pawanogobvuma kuti zvaiitika izvi. Nyasi kambani yosimbisa yaburika ichireketa kuti bhangi ronyika rinofanira kuti rinhadzirise nyaya dzozvokuita nomusika wavanotengeserana mari uya. Heno mabi angu kuti zvichapera mushechere, asi wazhinji wagoreketa iwo kuti peno waakushaya kuti waakuda kutanikiwa pachena kuti vari kuita zvokuchinja mari nomari isiriyo yavanofanira kunge vachichinja nayo. Ticharamba hedu takaringa kuti zvinenge zviri kuperera papi. Wanotekaidza nhabvu wozifa kwai kwanzi wakuru wavo wanosvika wana waribe mhosva pakuita kwavagoita. Wakuru wavo wakabatsirana kuburitsa mari yenge iri yaifanira kupinda muakaunti mezifa mu wakagoibuditsa wakaisa kwakasiyana siyana kuti vaite zvavaida kuita. Kwai zvinge zviribe chakanyangarana nomatare odzimhosva idi zvakatooma zvomunyika medu. Tiringe hedu dziri kuitika pasi rese.
kusasa Africa wanoferefeta zvouri wakagoburitsa gwaro rawo waramaposa wakati richibuditsiwe kuwanhu idi zvakatoma zvaitwa nazverimukize nevamwe vachem heno kuti zvichagopera sei tamirira kuringa kuti zvinenge zvichitekaidziwa sei apawo wazondo no commission yawo yokuferefeta kupambiwa kunyika heno kuti wapapi asi wagokumbira imwe nguva kuti ingidziwe kusvikira kupera kugore tcharamba yedu takaringa tichiona kuti wanozvikona chere kana kuti waakuretawo zvokutamba nomari yonyika kukenya Uhuru Kenyatta mbofushunura makurukota ache zviri kutohwadza kwabuditsiwa chete wairi warunzi ndoo wanongova uringi hwaba kuti vanochinjiwa asi wachinjiwa tcharamba takaringa kuti zvinochinja upenyu hwanhu chere kana kuti mutekairi wehurumende unoita zviri nani tinenge takandoringa hedu tichiko kunyepa hii kuNigeria kwaikwa gonzi Hurumende yaBuhari yagopa marezinesi okutepfenyura maredio nozvivhitivhiti azvinosvika zana nomakumi mashanu chaiwo idi zvakatooma ipapa kwainyika yese yatoona maredio nomarezinesi anotepfenyura munyika mese anosvika mazana matanhatu nomakumi mashanu idi zvavo wabi yedu kwedu no tondoramba ndino ZTV bodziyo Kwaiwanhu kune dzimwe nyika wakaenda kuSudan watosvika kuti wamboite kureketa kuita akatomboka nyaya kuti kuite runyararo munyika mumu hino kanda wachazvikona chere kana kuti zvichaibatsira ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichipirira kupi agonzi mani paki yawo aiita mutambo wokunyirana uya agoti achadaba zvokugotamba mutambo uyu pokare achinhadzirira kuti apinde musarudzo dzomutungamiriro wenyika kunyika kwache kuphilippines tcharamba yedu takaringa nyasi chikwata chikuru choManchester United chakaringirwa nomadziso wanhu wese mukutamba iko chiroda kuita kumutambo yechampions league nevillareal tcharamba takaringa kuti zvinenge zvichiperera papi takadaro zvedu kwanyasi tabweka ndini wenyu mhanduwe woNhau.